Masora sei muri yeZimbabwe. Tiri kufara kusangana masikati anhasi. A day after the first successful judgment yekesi yaComrade Nyokayemabhunu. Tiri kuziva ruzhinji muri kuchema, ndiri kuona mainbox enyu. Hamuna kufara nejudgment yapiwa. Tiri kukunzwai, asi toramba chikuti trust your leadership, trust the processes. Takatarisira 2 ways kuti bheo redu rinobuda. Even malawyers anga achitipa presentation ndo zvavanga vachitiwimbisawo nawo. Asi dare rinenge rinewo muono waro. Sezvamunoziva kuti nyaya iyi yakaita go through different hands. Mamwe malawyers akarwara panzira wakaenda, wakauya wamwe wasikana wawira, wakabata basa rakanaka kusvika patasvika nhasi. Chatoda kuimbisai muri yeZimbabwe tisati tapinda presentation ndechekuti you need to understand the nature of this case. Number 1, understand that this is a fight. Number 2, understand that this is a fight against a government. Number 3, understand that there is Nyokayemabhunu, an individual, and Nyokayemabhunu, a politician. So ndiri kunzwa mwari kuchema vachiti masubmissions anga achiiswa. Comrade tinopa buda here pachibuda different cases, Comrade Nyokayemabhunu as an individual na Comrade Nyokayemabhunu as a person, as a politician. Ndo mararamira atinoita. Munhu wese ane a personal life. Then ozozvipira kuvanhu kana asarudza kupinda politics. Kana wasarudza kupinda politics, you belong to the people. Ndo saka muri kutiona tiri pano. Judgment ainzwa ndeyawo iyi. Isisu we remain focused on our mission. Ma-extradition dates tamanzwa. Ndaona ma-admin achitaya kundifonera foni yanga isina moto. Panguva yacho ndichiedza kubatanidza ma-e-wallets enyu kuti at least judgment ikapiwa tinge taona kuti tinenge tasvika pamari ida kuwedzerwa imari. Ndo zvandaswerawo ndichiita. Saka vanga vachinditsvaga vachichema Comrade bheo harina kubuda, toita sei? Tikati relax. This is a fight and it's not a small fight, and we understand that. But we are not going to back off. This is still a child play. Semaisira manga mchita ma-e-wallet enyu mchiti handeitori. That's the same message atiri kukupai. We were observing the heaviness of this matter. And we were also expecting the challenges ziri kufeswa na magistrate at level rake. Saka it's fine, ageza maoko, vasvikawo pavasvika, tinovatenda nebasa rese ravaita. Tavabata ma-admin ari kuita zvelegal.
tikati without wasting time takanga takakuudzai kuti this issue is not a small issue. Asi hatirambi takatsondoresa mhuri yeZimbabwe. This is a marathon. We will move forward. Tawaudza gadzirai mapepa. Nyaya iende kuHigh Court. Make an appeal within the shortest period of time. We know they are undermining our capacity. Vanga vachizipusha izvozvo zvigananda. Because they know kuti kana takuenda kuHigh Court, the budgets are going to be bigger. Relax, mhuri yeZimbabwe. We have the capacity of achieving our mission. Takakumbirai kuti muise a hand overnight nezuro. You managed to hit about 65% of our requests. Just overnight, takarara. We understand kuti hatirambe tichikupai the bigger burden. Hatina kurara as your administrators also. Chaitawo dzimwe nzira yekuti our team inge yakasimba. But we need to thank those two ladies who managed to be with us up until we finish this case at the Magistrate Court. We need to thank Cherio attorneys. We need to thank Yugi for standing with the people. We understand kuti mangamwacho mangamfamba nezvigananda. We explain to you. Timusiyei kana musina kufamba nezvigananda izvozvo vanhu vanokuacceptai. And you witnessed that happening. So we need to thank you. Rambai mchishanda nema admins amuri kushanda nawo atakakupai. As we understand kuti tanga takuenda kuHigh Court, mamwe malawyers edu haana capacity yekuzomira ikoko. We are giving you this mandate, maadmin ari kuita zvelegal, could work on that and put strong advocates on that case. Then leave everything to us and Zimbabweans. Inyaya dzarwadza munhu wese. Tiri kuda kuti tiende mberi nepresentation yakareba but hatichakwanisi. As for now, takupai the update. The admins dziri kuita zvelegal, takupai the mandate. So ngatimbofambei takadaro, tosangana manheru.